Mhuri yeZimbabwe pane meeting yePolitburo iyo iri kuitwa musi wa17 nemusi wa18 apo pari kunzi vari kuda kukongratulata vaEmmerson Mnangagwa pamakore avo 83 avakwanisa, asi zviri kunzi actual age yavo 87 years ndo mataurirwo azviri kuitwa, but zviri kungotaura kunzi aya akadzikiswa aya ndiye ekushanda nawo vari mutungamiriri wenyika. But nyaya hombe yanetsa panapa, nyaya iri kunetsa ndeyekuti vanhu vachiri kungoimba kuti 2030 zviri kunzi kubhotilika, vanhu vachiri kukombita panyaya yekubhotilika kuna vaEmmerson Mnangagwa ende hazvisi kumira. But chinhu chatsakisa kuti meeting iyi iitwe chiri kutaurwa nakomiredi vedu vatinavo panapa zvekunzi izvoni ndo kwavari kuronga mastrategies ekuita congress yatarisana nayo. Ndo pamuri kuona Wikneo ari kupa maprovincial chairman mazimotikari nemari dzekushandisa kuti vange vachihwina, vange vachipfurira mberi nekuti 2030 ndeyaEmmerson Mnangagwa. Apo panova pane zvinhu zvichakwanisa kunetsa, zvinhu zvichakonzeresa nyonga munyika yeZimbabwe. Nazvo mhuri yeZimbabwe ndo nyaya ngendaya ndozivise kuti ndo zvinhu zviripo, but maprovincial chairman vakapiwa mota nemaambulenzi paprovinsi yega yega, zvichireva kuti vakapiwa chibatiso chekuti kana vakauraya havo vanhu kukoko kumaprovinsi kwavo hazvisina basa because unenge uri musangano. Ndo mamiriro azvaita munyika. Tiri kutendai nekuteerera kwenyika munoita pano paTV yenyu patinenge tichikupai malatest updates nenyaya dzinenge dzichiitika zuva nezuva. Thank you for watching.